Vakomana vemapresidential war veteran scheme vadzoka zvekare. Now they are mobilizing. Vakutotanga kutora zvimaprotest aiwa zve2030 panguva ino zvashamisa vanhu vachiona kuti aiwa vanhu pavari kuuya panapa vachitengewa vachidhirilirwa mabohos vachipiwa mabhasikoro vachipiwa mari. Now some other people vari kuonekwa kunzi kune vari kuaccepta vachibvuma those bribes. Now they are turning themselves kuti vashanduke vasupport the 2030 agenda. Sana kuda mashuka mnanyoro panapa to subscribe or like on the bell icon. Kana this video rotenderera pasocial media roonekwa kunzi aiwa Tungwarara anga achilida a campaign for 2030 inobuda nyonga ichinzi checkpoint Tungwarara leading 2030 campaign. Smith was right to say uneducated people should not be allowed to decide the future of the country. Ndomashwa anobuda nyoka panapa novakomana veBBC vachiti aiwa vakomana vanhu vari uneducated aiwa kana takutama decisions enyika aiwa vafaniri aiwa kutomboteka part noda kuti kuri kuonekwa kumamisha ikoko kune vanhu aiwa vasina kunyanya kudzidza kana kuti vasina kana access to technology kana the current affairs vanouya vachingomunikidzwa kutoaccepta the 2030 plan. Izvozvi murona vari kumaniswa toitoi mudust ava sezvamuri kuona vari kumaniswa toitoi nana Tungwarara vachiaccepta the 2030 aiwa bid. Mashoko ari kubuda panapa vanhu vachiti aiwa this is totally unacceptable noda kwekuti aiwa zvinoenda against the constitution and zvinoenda against the will of the citizens. Mashoko ari kubuda panapa tona vana Tungwarara vanova presidential advisor panguva ino vari kumobiliza aiwa vachinopa aiwa vanhu mari vachinovadhirilira mabohos and the likes kuti vaaccept mau veterans arege kusapota vana geza. Tudze mafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi kune comment section medu tudze mafungiro enyu musana subscribe or like turn on the bell icon.